is Maya? Where is Maya? Tell me, where is Maya? Where is Maya? Where is she? You're going to break all these things, and you are going to fight with your mom. You're going to break them, I'm telling you. I'm telling you. What are you eating? Masira seiko vekuzive kuAfrica inguva iko kuAfrica. Vanhu vari kuti Africa muri sei? Muri sei vanhu vekuAfrica? Muri sei? Vanhu vekuAfrica, how are you? Africa people, how are you? Muchati eke nemuridzo gwende guno, muchati eke nemuridzo. Gwende guno muchati eke nemuridzo, guys. Muri sei go, guys? Papa. What are you eating? What are you eating? Guys, hanzi mangama zorora rini. Godoni kani. Kama kutobika. Ndio kutobika laina. Kokufitwa zvangu. Aindri free spirit, guys. Ndio shikanichitobika kani muda ndibikigwe. Ndiri free spirit. Ndio shikanichibika. Chitoona kuti zvine zvinhu zvatingasanganisa chine chitobika kuti zvivai. Munhu akazvokunoko. Why this man is not coming? Kuwepi ndiri ku UK ini. I'm not coming where? Mwana usi kumuona kuti mwana utara chirungu yako ndishona. Amusi kuona mwana utara chirungu asagoni ndishona. Amumuoni, guys. Tinozoronga kuseri risi. Mukuti mudiko imi, guys. Me, I cook. I go to Juba, I cook. Yes, I go to a place, I cook. I cook. Kurega kubika zviri tadi. Tatibike izvo. Handimo zati vanhu kuno kwanoshanda, guys. Handimo zati vanhu kuno kwanoshanda, vanoita zvemashifti vanoshanda. Saka ndatomirira munhu ari kubasa kuti kwai tibike izvo. Totobika izvo, guys, tidle. Kwai wasting water, simeni mvura. Mvura iripi? Hapana mvura iri on up. Waiwepi mvura iwe? Hapana mvura iri kuningirira. Hapana kana mvura. Waiwepi mvura? Zewe dzako hadzichanzwi asi. Kana salt yaionepi? Okay. Sikutoita zvokutobika hatisi kutomira. Guys, tingamirira munhu ari kumashifti tawo tibikira. Imika, tibike isu. Vanhu vari kumashifti, guys. Totobika. Tiani zvofona. Hanasi team UK yese yakandifunga vedu. Nasi team UK. Ndawana welcome vedu. Handidi kutenda, handidi kushora Mwari. Hello? Yes, can tudi. Tinotenda aiwa tafamba nenyasha. Sterek. Kusatenda uroi. Ndiri raiti muri sei? Ndambototendera muzviraundi. Kasaona kundiona. Uri kubasa. Ndatenderana muzviraundi ndambopinda. Kurara nsati ndatinongozorara ka1 usiku. Nokuti ndikarara iko zvinondozodii usiku. Sai zvino topotega ndimbotsvaka zvokubika mudzimba mumatiri. Tonoti haufa. Yes. Takutobika. Toregere zvedu kubika. Tobika isu. Yako ndoipika zvetudi. Ye-African anti. Ndeipi kotrudi nayi?
yacho. Ndauya nayo ready. Yakata orange ndiyo ndinayo. Ndinayo ndinayo. Andinenza kwanisa reda wenza uisisa yako kuti ndeipi. Aiwa ndinayo ndatoziva ndinayo. Chirega tigotaura ndiri palife tapedzera palife. Ndokutsira message what I sharp. Sure. Right guys. Inini ndaenda kuya kutombotaura zvinhu zvakawanda guys. Ndatongoya kuti vedweka handidi kuti ndingazandisi kuti ndingati chivasikana. Ndoda kutenda ma-UK ese team UK nerudo rwamandipa. Rudo rwenyu runoshamisa guys. Apa kamuzukuru kangu waka. Kamuzukuru wangu kane kachingotevera mashure wangu achida kubikawo ipapa kakusuka. Hanimona. Tosuka ipapa. Ndoda kutenda nerudo rwamandipa vedu yekusatenda uroyi. Ende ndipo panotangira kuroya guys. Kana ukaituka zvinhu zvakanaka and iwewe ubva watadza kuita zvinhu zvakanaka mufunge. Ndichisvika papa chikakumba mufunge ka ndadza kudhamigwa. Munhu uyu haasi kuda kumentionwa zita rake. Andina kutakura iri kuuya nomwe munhu maikuda iri kuuya nomwe munhu achatevera kumashure. Ndabva kudzamirwa mufunge. Ndoda kuti ndikutadza zvandaitigwa neumwe mudhiaries ari pano. Timu diaspora ka munondichemedza. Timu diaspora makakosha makatikoshera mufunge. Ndangonzi ndandiri palive yenyu SIS muchita yama muchita. Ndokumbira kuti muinde kuTesco mangwana munozvionesa.